Ivo vakurwadza kuti ini ndakunza zvikomba. Vachiona asiwo vaiunziwo ndichiona ngwani. Makambonyengerana chikomba chimwe chete? Namama ka? Chawo ndindakachitora. Saka munonzwa sei mama kuti munhu akarara nemi urara futi nemwana wenyu? Ndo pacho pari kutondinetsa ipapo nekuti inini pandiri panapa ka utano hwangu kuti mwana wangu futi achirarama utano hwandinawo pano pari kutondirwadza. Kuzvara imhosva ere? Ndakanyorera list. Ndokuzvara woita basa rekuita zvawakuita izvo ndo zvatanga handizvo zvandaishuwira muupenyu hwangu. Akandidzisa ndobonde. Handinamba kudzidzisa kuenda kubhawa. Ani mai nezvikomba zvenyumba venyu. Ndiri mai vako ndokudzidzisa kuenda kubhawa. Inini nditoro mwana wenyu. Kuti utoitawo mwana musvinu. Kwete zvokuenda kubhawa kwawakuita. Aiwa. Hamhata pako musata nyoko. Penyu pane mpare. Aiwa. Ndakakutuma. Murere muma. Mwana mudika anoita. Aiwa mama. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi tadzoka nechirongwa chedu Touchline Hour apo patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde watinoti ma-sex workers pachirungu. So kana kachinge karike kutanga kusvika pano tokumbirawo kuti video ino haionekwe nemwana ari pasi pemakore 18 years uye zvakare haionekwe nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete. Zvakare tinokuyeuchidzai kuti wasingafarire chirongwa chino musachione, chinoonekwa nevanhu vanochifarira. Pano pa TV pedu tunoita zvirongwa zvakasiyana zvichida chako chaunofarira iwewe chinouya. So thank you very much. Nyaya yatakabata nhasi, yatakatakura, yatakagukuchira, yatakadengezera, ndina mama vandakagara nawo panapa. Wamwe vanogona kushamisika kuti ko mama wari pa Touchline here. Mama wakaona chirongwa chedu cheTouchline Hour chatinoita, wakatifonera zvakanza mukoma chimbosvika iko kuno. Ndine nyaya yandinayo yandokuda kuti ndiparure muri yeZimbabwe ichinzwa pamwe ndogona kubatsirikawo pane zviri kundinetsa pamwana wangu. Saka ndo nyaya yatinayo nhasi yatokuda kuti timbonzwe kuna mama kuti nyaya iyi yakamira sei, inobatsirika here, inozeka here. Tobatsirawo kuigadzirisa nemimi maviewers edu tinenge tichisangana ku-comment section. So regai tipinde munyaya yedu zvizere. Mama makadii? Makadii zvenyu? Ndinofara mama, kuri sei kumba? Kuri nani chaizvo. Tinotenda mama. Makasununguka here kuudza muri yeZimbabwe kuti munonzi yani? Ndinonzi Amai Chipo. Ndinotenda Amai Chipo. Ndakanzwa muchifona paya. Ndikati no mama tichaedza kuti tisvike ikoko tionesane kuti nyaya dzacho dzakamira sei. Saka so muchidimbu mama mungatitaurire kuti chii chiri kunetsa? Dambudziko randiunza pano. Tine mwana wangu anonzi Chipo. Anova mwana wangu ega 1. Okay. Ndangoita mwana 1 muupenyu. Okay. Dambudziko randasangana naro naChipo.
ndoda kutobatsirwa nenyaya yekuti Chipo akatanga basa iri reparodhi rekumira patachiraini iri ari mwana mudiki zvekutosvika pakuti izvezvi haachatoendi kuchikoro. Okay, mwana mudiki enga ari mwana mudiki zvakadi kuma form 1. Form 1. Akatanga ari kuma form 1 izvezvi haachatoendi kuchikoro. Okay. Saka nyaya yanditambudza yandinetsa mwana uyu kumba uku ndakamboti ari kuitira kurodhi naizvozvo akuchiunza vanhu vaiva pamba pandogara. Apa ndinogara pa1 room. Anouya nevanhu vake ivavo akadhakwa achitaura mavhauga achidii. Ndashungurudzika mhuri yeZimbabwe handitozivi kuti ndoitawo sei. Anopinda nawo pamubhedha pandorara chaipo ndopaanorara nezvikomba zvake izvozvo vachita noizi yandotonzwa nepanze. Ndatambura ndibatsirei. Noizi yakaita seipi mama? Yebonde chaiyo yekutonzwa mubhedha uchitorira ndiri panze nevarume vake ivavo. Anogona kutopinda nevaviri kahwani anogona kupinda nevaviri one time kana ne1 kana kuti anouya nevamwe handitozivi kuti ari kuzvifambisa sei kuti anenge akadhakwa mudhakwirei asi varume vese ivavo anenge anotorara navo vese imomo kahwani. Saka ndikuda kutobatsirwawo. Alright. Imimi pamakaona kuti mwana we akuzvitanga achiri mudiki achiri kuenda kuchikoro makambomutsura here samai? Ndakatomutsura but ndakamutadza handichatomugoni. Ndakamutadza. Madhezi acho amaimutsura kuzosvika mazomuregera aiti chiye? Aiti siyana inini. Siyana inini life yangu. Okay. Ko baba wacho vari kupi? Baba wacho takasiyana kare kari kadiki diki. Ka 9 months chaiko. Okay. Ndakachengeta ndega mwana uyu. Ndinoziva kutorwadzwa kwandakaitwa nemwana uyu. Noni ndakamuchengeta ndiri 1. Alright. Saka imimi chiri kunyanya kukurwadzai pana Chipo ndinyaya yekuti ari kuunza zvikomba zvake pamba here? Ini ndichichengeta Chipo ndaifunga kuti achazondichengetawo. Okay. Handakutarisa kuti achazoita basa raakuita iri. Saka zvinhu zvekutonditambudza ndakatoomerwa handitozive kuti ndoitawo sei nekuda kwemwana wangu. Alright. Ndosaka ndatouyawo pano kuti mundibatsirewo. Alright. Pandoda kunzwisisa mama ndepekuti zvamakaparadzana nababa wacho kudhara achiri mudiki makazombovatsvagawo here baba? Ndinambovatsvaga ini kana Chipo wacho hatozivi baba wake. Okay. Haana kutombobvunzawo here kuti ko inini baba wangu aripi? Anobvunza but ndotongomudza kuti handizivi kwavari. Inotoya imwe nyaya tinotonetsana futi kana atanga kupopota. Alright. Saka imimi samai maitarisira kuna Chipo saka achiita basa rake iri aambouyawo here neshuga kana sauti kuti mama nhasi chimbotengaiwo shuga chimbotengaiwo sauti nemari? Haana chaanouya nacho doro chete ndo raanouya naro. Chikafu hapana ndindotozvitsvagira ndega nekutengesa kwangu kwandinoita. Okay. Samai makambofambawo here imimi zvichida pamba nemhepo inenge iri paari semwana makambofambawo here muchiwanhu mumaprofita kuti pamwe pane zvinenge zvichiitikawo zvamusingazivi? Kumaprofita zvinongonzi ana atete vake vakamugara. Ndo zvandongoudzwa kunzi tete vake ndo vari paari, tete vachina handivazivi. Hanzvadzi yababa wake. Okay. Hanzvadzi yababa wake hanzi ndo vari paari pamwana iyeye, ndo vanobuda pamwana iyeye kana kuri kumasoko yako yataenda anamatiro ndo vanobuda pamwana iyeye. Okay. Alright mama, aiwa ndiri kukunzwai. Saka imimi saamai tarisiro yenyu yenge iri ipi? Besides kuti mwana anga achienda patouchline maida kuti Chipo aite sei? Ndaida kuti Chipo avewo munhu ane upenyu hunooneka nemugariro unokudzwa nevanhu vose vandogara kana vemunharaunda. Ndaitotarisa kuti mwana achandichengeta. Tase zvinhu ndatokura ini. Ndiye mwana 1 wandinaye. Saka ndaitotarisa kuti Chipo achandichengeta. Saka izvozvo kutoona kuti hapana kana future yekuchengetwa naChipo. Hapatorina zvamuchose nezvaakutoita zvanomwa zvinodhaka anodii zvakatowanda. Alright. Ko penga achiri kuenda kuchikoro ari form 1 form 2 form 3 koko akambouyawo here nemukomana achizoti achimboitawo maintroduction kuti mama ndiye mukomana wangu? Anambobvira akandiunzira mukomana pambokundipa maintroduction. Zvaingonzi shamwari dzangu. Ndo vaingoya navo vaingonzi mafriends chete. Okay. Zvima introduction handinowa ndakambopuwa introduction. Alright. Saka nhasi mama imimi ndoda kuti munyatse kuburitsa pachena chiri kunyanya kukudzimbai mumwoyo menyu. So nonguva yakanyatsa kutaura titaurirei zvese
mbozi ndosaka tauya panapa nyatsai kuti tsanangudzira titaurire zvese kuti chiri kunyanya kukudzimba imimi pana chipo bozi kune vamwe vana vanogona kutadza kuita zvido zvenyu saamai vanozvisarudzira upenyu hwavo. Imimi chiri kunyanya kukudzimba pana chipo chingava chiri chinyi chaizvo zviripo zviri pamwoyo penyu? Chikunyanya kundidzimba pana chipo ndechekuti ndakamuzvara ari 1. Ndamuzvara ari 1 kudaro ndaitarisa kuti mwana achazoitawo zvidzidzo obudirirawo muzvidzidzo zvake ozondichengetawo. Vamwe vanhu vanotonzi ukazvara vana 10 vanogona kutadza kuchengeta, asazvara mwana 1 anotokwira ndega akatoenda kunze kwenyika. Ndo zvandaitotarisirawo pana chipo, but ndikutoona kuti zvakundikana. Saka ndauyawo pano pamhepo kuti pamwe pangawana angabatsirawo chipo akadzoka mugwara chairo chairo. Okay. Tikaenda tikafamba mugwara rakanaka nemwana wangu. Alright. Ndizvozvo chaizvo. Ngatichimbotarisei mama mamwe sematambudziko. Pane here mamwe matambudziko amunoona ariko kubasa rake zvekuti munogona kufungidzira kuti zvichida ndingangorasikirwe nemwana wangu, kana kuti ndotya kuti mwana wangu kana achiita basa iri anogona kusangana neizvi? Matambudziko andotarisira andinoona akashata kubasa rawe anogona kudhakwa osangana nevarume asina kana kuprotecta zvinova zvinozoita kuti iye abatwe nezvirwere zviriko zvenyika izvi. Inini ndichapinda bhizi rekuchengeta mwana uyu. Ini ndakambopinda futi bhizi rekumuchengeta ari mudiki. Saka chitori nenjodzi chibasa chake chaanoita ichi, njodzi chaiyo yekuti handitozivi kuti tinoikunda sei njodzi iyoyo, nekuti munhu anogara akadhakwa. Pamwe dai achiita asina kudhakwa, pamwe tingadai achiita anoziva zvaanoita. Manje nguva zhinji anenge akadhakwa. Okay. Alright. Makambotorawo here chichero vamwe vanhu, tomboti mimatadza kukunzwisisai, makambotorawo here vamwe vanhu mukambogarawo navo pasi muchiti chimbonditaurirewo nemwana wangu pamwe angagone kutsurika zvisati zvanyanya kukomba kwazvasvika? Mwana akakura ari munhu anochenama. Saka pana munhu anokwanisa kutaura naye, nyange ukatora vanhu vanototi mwana wenyu hatimugone, nekuti mwana anotuka vanhu vakuru, mwana akachenama. Saka hakuna anotombofarirawo kana kutaura naye munharaunda matinogara. Alright. Saka zvese izvozvo zvinge zvichitorema izvozvo kuti zvitondiremera. Alright. Aiwa, tinotenda mama. Tinodaira kuti kune vamwe vari kukunzwai varipo pano vanogona kubatsira kuti angaitwe sei chipo kuti akwanise kunge achikuteererai. Saka pamba pamunogara imimi munoroja here kana munoita sei? Ndinoloja. Imimi munoita basa rei? Ini ndinotengesa. Ndinotengesa zvakasiyana siyana, hembe, ndokunaenda kunohodha hembe, ndinohodha kana zvimwe zvinhu zvakaita zvinana madomasi anachi kana ndiri pamba, ndechiti hembe dziya nemadomasi, zvinhu zvinongotengeseka chete zvinongoita kuti mari iuye mumba. Ndinotengesa zvese. Alright. Saka chipo basa rake ndere kungoenda iko kwaje. Kana ukatomusiya pabasa pangu ndatobuda unotosvika zvakatoshota. Anotengesa achidya mari. Hakupe mari. Handipe mari yaashanda yacho, saka ndakutongosiya ndavharira mumba. Asi ndine mwana. Okay. Kuwe munharaunda vari kutiwo chii? Wamakagarisana nawo? Pasina achambotasisa future kuna chipo. Vanhu vese vanongoti hapana apa mangomirira kuviga. Hapana anototasisa chisvinu kuna chipo. Alright. Aiwa, tinotenda mama, so thank you very much. Regai tiwane mukana wekutiwo timbonzwewo side rake chipo kuti pangava here pane chiri kunetsa kuti aite izvozvo. Isiriyo tarisiro yenyu yaminge muchitarisirawo saamai kuti mwana wenyu angaende patouchline achiita basa iroro. Saka so tinokutendai nekutsanangudza kwenyu. Regai timbonzwe side rake iye akazvimirira kuti anoti kudii. So mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatinayo. Ndofunga muri kunzwa kutsanangudza kuri kuita mama vari kutaura kuti mwana wavo ari kuenda patouchline, but handoyenge shuwira yaamai. Amai wengu aine tarisiro yawo yekuti zvichida ane rimwe basa raaizokwanisa kuita risiriro raari kuita, uye risiriro riri kudiwa namama vacho. Saka so takupinda muchikamu chechipiri patiri kuita hurukuro naye tichinzwa kuti ari kuti kudii. Thank you.
Right, muri yeZimbabwe tadzoka zvakare pachikamu chedu chechipiri. Ndofunga manzwa kutaura kwenge kuchiita mama vachitaura kuti ano pane zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka mukati mekugarisana nemwana wavo. Saka so ndofunga ndiye chipo wacho watanaye izvozvi. Toda kumbonzwawo side rake timbonzwe kuti zvakamira sei, ichokwadi here chenge chichitaurwa namama zvichida pamwese vanhu vakuru vanenge vachingotaurawo zvisiri izvo. Saka regai timbonzwawo side rake. Watete makadimi? Ndiri right, munofara? Tinofara. Ndimi munonzi Chipo? Wongo. Aiwa, tinotenda. Manzwa nyaya yenge yakambotaurwa namama yekuti pane vanhu vachauya vachizombotaurawo nemi. Ndofunga tisu tenge tichitaurwa. Kana makambonzwawo karinyereko kupeke kuti pandakafona paya ndichiti Tete Chipo, ndovimba kuti pandinouya ndikakuona iwo zvinogona kundiitira zvakanaka. Ndine vacho. Saka mama vane kakugunun'una kavari kuita mukati mekugarisana kwamakaita imimi namama. Mama akagara sei naye Tete Chipo? Mama vari kugunun'una pakuti chii? Hanzi magarisirana amakaita imimi kugara kwamuri kuita namama, mama havasi kufara. Hanzi havasi kufara nenaye. Ameno, hanzi imimi munoenda patouchline. Ishuwa here kuti munoenda kutouchline? Wongo kutouchline ndoenda. Okay. Makazvitanga rini zvekuenda kutouchline naye Tete Chipo? Ndakazvitanga ndiri form 1. Chii chakakupai kuti mutange kuenda kutouchline? Chakatanga kuti inini ndiende kutouchline. Mama vangu inini vaienda kutouchline. Okay. Vachiuya nevarume mumba. Okay. Vachirara ndichinzwa. Saka inini ndakangoona kuti best wega ndirambe chikoro ndingaitounzire kuita mai vangu. Okay. Zvichiitika. Alright. Asi mama wachiri kuenda here? Ani mama wangu wachita hanzi nini mama wari kugara pamba wachiita zvekutengesa? Vanonyepa, vanoenda kubhawa. Manheru ndenge nditori nawo. Kubhawa ikoko? Havachatengesi. Kutengesa kwavari kutaura kuti vari kutengesa, kutaura kutengesa kuti vakutengesa miri wavo. Ndokutengesa kwavari kutaura kuti vari kutengesa miri wavo, ndo vari kutengesa, kuna musika uri kuitwa. Okay. Vakutengesa miri wavo. Saka imimi zvinofamba sei? Zviri kunzi imimi muri kuunza zvikomba zvenyu mumba pamubhedha umwe chete unorarama? Hongu zvikomba ndiri kuzviunza just because ndakaona amai vangu vachiita. Okay. Saka ndakangoti gai nditiwo zvikuita amai vangu. Alright. Saka imimi naye Tete Chipo makadi kuzvisarudzirawo imwe nzira isiriyo iri kuita mai wenyu, because mama wane ngwe vari kuita kakutsutsumwa kuti inini ndaizofara dai mwana wangu. Hanzi makaberekwa muri mega ichokwadi? Hongu ndakaberekwa ndiri 1. Maberekwa muri 1 mubva masarudza nzira yekuenda patouchline? Ndiwo nzira chandakasadza just because ndakavati ndiratidze baba wangu. Vari kutaura kuti hanzi havavazivi. Hanzi ndiri mwana wekubhawa. Saka ndakangoti ngendikuitiwo zvibhawa zvikuita amai vangu. Okay. Ndosarudzi yangu yandakaitawo iwe. Iwo ndiwo vakaita kuti ndiende kubhawa just because iwo ndo vaiunza zvikombakumba. Ndakarara. Vorara nechikomba chavo pambedha pandinge ndiri. Vanga vasinganditi waridza pasi. Maitorara pambedha umwe chete? Pambedha 1. Wachitoita imimi murimo? Vaitoita inini ndirimo. Saka ndosarudzi yangu yandakangonoti handiti amai vangu vari kuenda kubhawa. Saka ndinge ndiendewo kubhawa. Okay. Ko imimi makadi kuendawo kana kutsvagawo kwekuloja muchiitawo yenyu zvenyu muri kwenyu muchizouya muchiona amai vari kumba kwavo? Kuloja manje, kuloja handidi kunyepa, kuloja handikwanise. Ngei? Handikwanise kugara ndega, ndogara namama. Kugara ndega handikwanise. Hanzi pamba pacho muri kugara iri hoyi manje muri kugara muchinetsana namai? Nenhau yezvikomba. Ivo vakurwadza kuti inini ndakunza zvikomba. Vachiona asiwo vaiunziwo ndichiona ingwani. Makambonyengerana chikomba chimwe chete? Namama ka? Chavo ndindakachitora. Nekuti ndaida mari. Ndanga sina mari. Kubhawa kunonzi kubhawa hakuna munhu wemunhu. Okay. Kubhawa hakuna munhu wemunhu. Kana yakatoya akatokecha vakapedzerana dhiri ravo. Vatopedza. Akauyawo kwandiri handisi kuita zvelavhu ndikuda mari. Saka ndiyo nyaya iripo. But ndeamai kawasiyana nekuti mumwe munhu ka? Iwe unofila sei kuti munhu arara namai wako orarawo naye? Imari kai? Ndosiya mari ichienda. Nekuti hanzi arara naamai vangu. Pavarara vese naamai vangu havana kudzana kuti hanzi I love you takutodanana. Ndezvemari. Vakakechana nemunhu wavo akaenda, akauya kwandiri ndikakechana naye akaenda. Atokecha ofuti mumwe munhu akaenda. Okay. Saka kubhawa ndezvemari, ndinotsvaga mari. Ivanenge vatsvagawo nekuside, nditsvagawo nekuside.
Alright. Asi mama panenge ndichiita hurukuro nawo panapa wangu achitaura kuti iwo vanoita zvekutengesa. Aiwa vatengese. Kutengesa kwa rutara ndakudzengwa. Wakutengesa miri wavo. Avatengese. Miri wavo ndio vari kutengesa. Alright. Saka imimi muri kutouch line munoita sei munobhadharisa mari? $5. Short time. Short time, Night 20. Okay. Ivo vakatoonawo chikomba chavo vakati ndiona chokumba. Tosangana kumba ikoko. Indikonawo changu. Tosangana kumba ikoko. Saka zvinozoita here kuti amai wakarara apa nechikomba imi makarara apa nechikomba? Ndozvo kutoitika. Ndiwo nyaya itoriko kumba kwedu. Okay. Hanzi abai vanofanira kubuda mugemu. Ivo kana ona zvavabaya ngavabude vaende vafambe fambe. Kusvika vandiradza kuna baba wangu. Ivo havasida vandiradza kuna baba wangu kuti zvitese. Makambonyatsa kuvabvunza here kuti baba wangu ari kupi nini? Ndakavabvunza kuti vakandipindura kuti uri mwana wekubhava baba wako handivazivi. Okay. Ndozvavakandipindura. Kuti hanzi inini ndiri mwana wekubhava baba wangu havavazivi. Alright. Plus ivo futika havafanira kuchema kuti hanzi inini ndiri kuya nezvikomba. Zvikomba ndotoya nazvo kusvika vandiradza baba wangu. Kana vasina kundiradza baba wangu zvikomba handiregedze kuya nazvo. Vakatotama ndotovatera. Kwavanenge vari ikoko? Vakatotama vakaenda kugara panext. Ndotovatera kusvika vandiradza baba wangu. But saamai manje hauoni here naichipo kuti zvinozoita kungefanika uri kugadzira dambudziko? Dambudziko handisi kumborigadzira. Ko ukavateerera iwo ukateerera mama ukamboedzawo kuzvininipisa kuenda pasi pavo? Ivo baba wavo havazive. Imi baba wenyu hamuvazive. Ndovaziva. Ivo havazive here baba wavo. Zvichita wakundiremedza kachipo ukadaro. Aiwa ndangobvunza kuti imi baba wenyu hamuvazive. Aiwa ndinovaziva. Ivo baba vanovaziva. Saka inini ndindofa ndisingazivi baba wangu. Ipapo ndopetekee tichida kuti iwewe semwana chipo uedze kungozvininipisa zvishoma. Aiwa apa kuzvininipisa hapana. Kusvika vandiradza kuna baba wangu. Hapana kumbozvininipisa. Hapana. Alright. Kuningirikini kuya kutouch line kuya kunosanganikwa nezvinhu zvakawanda. Munogona kusangana nechirwere, munogona kubayiwa nebanga, unoziya? Ukasangana nezvinhu zvakadaro. Kana wakunzi wewe wakupinda mubhawa. Yatodhuro dai zvangofanana nemunhu akatakura nhumbi. Okay. Anotosaina kuti kufa kana kusafa. Yadhuro chi? Ndo zvakangofanana nekupinda mubhawa. Unenge watosaina kuti dhuro dai. Kufa kana kusafa. Zvakangofanana. Okay. Saka imi pamunoita pamunenge muchiita mashort time munoita makadzivirira? Hongu. Ko ukaputikirwa nekondomu chipo? Azvite. Unopfekedza munhu kondomu yandakapfeka ega anodambura. Unotomupfekedza iwewe wobva watsisa achipedza wobva muchitona abuditsa. Okay. Ko ukaona rakadambuka? Aiwa kondomu rinogozodambuka sei ndiri ndaripfekedza. Haridambuka handii ndiri ndaripfekedza. Okay. Saka haridambuke. Rikadambuka ini ndaripfekedza zvikureve. Harifanira kudambuka kondomu. Alright. Saka iwewe chipo muri kutouch line kuya varume vacho munovakwezva sei, munotora sei varume wana? Hapana zvakangofanana kana nekunzi hanzi waenda kana kuti somewhere handiti munhu anogona kana kungofarira zvaunenge ungoriwo. Ngotaiwa munhu zvakangofanana nemunhu anenge ari murodhi right achifamba obva ati bhebhi ndikurida. Ndo zvakafanana nekubhawa. Okay. Munenge muchingofamba kuya motopfimbwa ikoko? Kana kutofamba kana kutomira kukatodoka manhete ngita kuenda kubasa. Okay. Ivo manje vanobva vatsamwa ini ndovati munondibatira chi? Kumberi. Unotoudza mama kuti munondibatira kumberi? Handi vanenge vasingade zvekuenda neni. Handiti ivo ndo vaiunza zvikomba zvavo ndiripo. Vaindidzidzise. Saka pakashata. Saka chipo unotarisirei kusada kuregera here? Aiwa hapana handiregere. Kusvika vandiradza kuna baba wangu ndakudzengwa. Kuregedza handiregedze kusvika vandiratidza kuti baba wako ndiava. Vakandiratidza handisisine nawo. Wangondiradza kuna baba wangu chete zvobva zvapera. Zvinanzi namama pane nyaya iri kundirwadza yekuti iwo ukauya nezvikomba zvako munotoita bonde mumba uchitochemerera iwo vari panze. Vatorimo dzimwe dzenguva vanenge vatorimo mumba. Vanenge vatorimo. Wotochemerera iwo wachitoziva kuti mama vari muno? Handina ichida mari.
Saka bonde racho rinozonakidza ere? Rinotonakidza, kunakidza kana zvakangofanana mukukechwa. Ukarara nemurume usatarisire tarire kuti anzi ndichanakirwa kana kuti tase kangoproducer chete akanyenga akatunda masipemu ake vaenda kuti tanzi ukarara nemurume wakutasira kunakirwa iwe uri pachihure azvite hazvitomboite. Alright. Hazvite. Saka iwo une boyfriend here yako yaunoti ndo yangu yekuti kana wakuita naye bonde unenge uchinakirwa? Hanini boyfriend angu handina. Nekuti nini ndikaita boyfriend ka ndikaitika kana kuti ndiri kuda mari inogona kundidzoti haina just because inenge ichiti ndiri bhebhi rake. Saka zvemaboyfriend ngatikechani totundisana uchidarika uchienda kwenyu. Tikaona uno mangwana wabva wakanoda kundikecha unonge undikecha ubva uenda kwenyu kwete zvekuita boyfriend audi. Aiwa handidi. Alright. Saka kuna mama hazvisi kutoita? Aiwa, kuna mama hazvisi. Kusvika inini vandiradza baba wangu. Ivo vari kuti havazivi baba wangu ndiri mwana wemubhawaka. Ngavaende notora varume wairara navo nyoro vachiti 1 vachisapa. Kuti vandiradze baba wangu ndiri kutoda baba wangu. Kukura kwese kundokura asingazivi baba wangu vachinditanzi ndiri mwana wekubhava. Vanoziva baba wangu asi but havasi kuda kundikuudza chete. Alright. Aiwa, tinotenda chipo nekubvuma wokutaura nesu. Rega tichimbonzwa kuna mama kuti wari kutiwo kudii. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba muchidengezera chirongwa chedu Touchline Hour. Nhasi ndina amai nemwana vari kuita makakatano vasiri kunyatsa kuwirirana zvakanaka. Ndikuti toda kuti timbonzwe kuti zvinobuda here kana kuti hazvibude. Saka chiregai timbonzwe. Ndambonzwa side ramai tikanzwa side remwana. Chiregai timbonzwa kuti ari kutaura chokwadi vacho ndeupi uye zvakamira sei. Ngatisangane muchikamu chechitatu. Right, mhuri yeZimbabwe. Tadzoka zvakare muchikamu chedu chechitatu patiri kuita hurukuro namai pamwe chete nemwana. Tinotenda Mwari kuti mwana haana kudake kunzvenga takwanisa kuwana aripo nhasi. Saka regai tichimbonzwa kuna amai. Right mama, tadzoka futi. Mwana ndambotaura naye. Ari kutaurawo side rake, but side raari kutaura rakasiyana nerenyu. Iye ari kutoti hanzi mimi munotopinda mubhawa ichokwadi? Handipinde mubhawa. Aiwa, apa parutonyepa ndokungana kudze kuti ndiwo madrugs uyu anenge akatodhako paanenge aitaura nyaya dzake. Alright. Okay. Saka iye ari kutaura kuti hanzi pamunotoenda imimi iye paanoenda kubhawa, iye zvekuenda kubhawa haana kuzviramba. Hanzi anotosiya aoneka kuti mama tosangana ikoko muri kuteera. Handiona kana naye zvekuenda kubhawa, anongozviendera kubhawa kwake ndisingatozvizivi. Ndinozongoona pasina munhu ndotoziva kuti aenda. Okay. Ana mama andiende kubhawa? Vanonyepa, vanoendawo. Zvinonyadzisa kamukadzi mukuru kudzaenda kubhawa nemwana. Totoenda kubhawa navo. Ko zvekuti hanzi makambopfimbirana, makambonyengwa nechikomba wani mese? Ndakanga ndine boyfriend yangu. Ndiyo aitondichengeta ichitomenesa kuchikoro. One day iwo ndisipo. Aminoti akasvika ndisipo murume. Zvinhu zvandakazobata kuti akasvika akazonyengetedzana nemwana wangu akawirirana. Akazinga kudanana nemwana wangu. Ndakuchiona kwandiri achauya. Ende nemurume weye vaisasangana namba mangu. Ameno kwavaenda vachinosangana. Nekuti murume weye inini nitasisaonane kumba kwangu anga asasviki. Okay. Ndizvo zvotaura na mama. Hongu ichokwadi kumba anga asauyi. Ende boyfriend yangu ndakatoitora ndototaura naye futi nyanga pafoni. Izvozvi. Boyfriend yangu ndakatoitora kumba haichatombouyi. Ndinotogona kusangana naye kana mutown totoenda kuloji. Neboyfriend yacho yavari kutaura nezvayo. Saka munonzwa sei mama kuti munhu akarara nemi urara futi nemwana wenyu? Ndo pacho pari kutondinetsa ipapo nekuti inini pandiri panapa utano hwangu kuti mwana wangu futi achirarama utano hwandinawo pano pari kutondirwadza. Nekuti boyfriend yangu iyi munhu wekuti akanga angofanana nemurume wangu. Taisa protect. Saka ndakuchirawo futi kumwana wangu. Saka handichatoziva kuti mwana wangu iye akamirawo sei. Handichatoziva. Ukunzwa nyataura na mama? Ndikunzwa inini naye hatombo protect isu. Munoita zvakadaro?
kurwara handi papa ndichirigona kuzvigeza ndega kana ndazorwarawo vanozondigezesa kana vakatadzondigeza ndogezwa neshamwari dzangu. Zvingabudawo here zvekuti angagezwe neshamwari kana munhu arwara pana munhu anenge achamuda kuti matambudziko angu ese ini ndine ndichangoona matambudziko iwayo nokuti hapana munhu angageze shamwari kuti arwara. Ini mai vake ndine mutoro wese iwoyo. Ko nyaya yababa vake enga ari kuti hanzi inini handisi kuzoregedza kusvika mai wandiratidza kuna baba vangu. Ini baba wake ina handimbozi kukunyeperai kuti ndizive kuti varipi chaizvo ka zvotoda kutungamirwa nemweya ina handichatozive kuti wakaendepi. Pandakatombogarawo nawo kwe9 months gore ne9 months ndichigara nawo. Okay. Baba maipinda kubva kudhara kwacho maimbopinda Mbawa here mimi? Ndambovhira ndakapinda Mbawa here, ndakatoroorwa ndine 17 years. Kutoroorwa kwekutobvisirwa. Saka iwe zveMbawa zviri kubva kuti ndozvandiri kutaura kuti neeji yavo neziri ravo vanotonyara kunzi vari kupinda Mbawa. Zvinonyadzisa. Kana mafriends angu cheche tonawo kuBhawa wotonzona amai vako vari kuya kuBhawa. Zvinonyadzisa sei? Amai nemwana achipinda Mbawa tochinyana futi zvikomba. Zvinonyadzisa vari kutonyara nazvo. Ini mwana uyu ndatoshaya zvokuita naye. Shwanga nditi inini ndikaite zvekuchinja naye kuenda kuBhawa. Handiite zvekuenda kuBhawa. Ini ndotoita basa rangu randotoita remaoko. ZvekuBhawa ina handiende kuBhawa. Ngangoendawo zvekuti kwaitawo tumafunctions kwete kuti hanzi kutoita upenyu hwekuenda kuBhawa handiende kuBhawa bai. Handiende kuBhawa. Zvakaoma. Saka mwana muchaita sei kana auda kuziva baba wake manje kana masvika pastage yakadai? Ina handitoziva kuti ndichaita sei. Kana afungawo zvaafunga pamusoro pangu kuti hanzi ndatadza kumuratidza baba wake ngaite zvake nokuti ina handina kwandinganowanhunga kana kuti kwandinganotsvaga kuti ndivatsvagira pa handitozivi kuti vari kupina handitozivi kuti vakaenda kupi. Ivo ndo vanokwanisa kunditsvaga asi ina handikwanisi kuvatsvaga baba wake. Ndo vanoziva kwandowanikwa. Ina handizivi kwavanowanikwa. Makagumisira kutaura nawo rini? Mwana uyu ari kumagrade 6. Ndakapedza kutaura nawo ari kumagrade 6. Ndo pandakapedza kutaura nawo ipapo. Ndichitiwo ndibatsirewo atisangane pakati pamari yemwana yemafizi. Ndo patakabva tato havana kuzotombobatika vakabva vatondibloka kubva ipapo ndazombotaura nawo. Alright. Saka imimi menge muchida kuti izvozvizvi mwana sezvaari kutaura kuti ini handizokwanisa kuregera kuita zvandiri kuita, maida kuti aende kundolojawo kwake here ukusiyai muri free pamba penyu kana kuti zvakamira sei? Nekuti mabasa ake akuita ari kuratidza kuti anowana mari. Ndafunga kuti iwo chinogarawo kwake semunhu amukadzi mukuru ndogarawo pangu topota achifambirana. Ndo zvandanga ndichifungawo izvo. Ina handikwanisi kunogara ndega. Mari ndikutoiwana asi but handikwanise. Ava mai vaneka kudzungera musuzvona. Tikutiranye kuti tikuda baba vangu akuti hanzi zvinhu zvanzi mwana ngende noloja ega. Ndikaenda noloja ndega baba vangu ndopa vachawe. Vaneka kudzungera maya. Pindurai mama. Ndingaudzwa kudzungaira nemwana wandakazvara 9 months. Ondiudza kudzungaira inini. Nhasi ndadzungaira. Kumuchengeta kwese kuti azive varume vese vakuziva ndini. Nhasi ondiudza kudzungaira inini. Une shuwa here chibuku? Shuwa here chekundiudza kuti inini ndakadzungaira? Ndakakunyorera list kuti mundizvare. Heish. Ndakakunyorera list. Ndakutombozviziva kuti ndipo pandichasvisana nemwana uyu. Ufunge zvinhu. Ndakutombozviziva. Saka chipuko iwewe ukaendako kundolojako ubva waregera kunetsana namama unozviona sei? Aiwa kunoloja handisi kuenda. Ndakuudza ndikunyatsotaura chokwadi. Apa takutokukumbira. Aiwa handisi kuenda. Ngavatangwandiradza kuna baba vangu ndakubvunza kuti mimi mamuzive baba wenyu. Ivo vabvunze kuti baba wavo havazive. Vada kupanisha inini manje. Mama hanzi baba wenyu mimi munovaziva here? Vangu ndovaziva, anotovaziva. Anotovaziva sekuru wake. Saka ndo pane hondo manje ipapa. Kani manje ndinda kuti inini nditadzozwa baba wangu. Ivo vava vanovaziva. Inini ndindonzi tadzozwa baba wako. Kuti mhosva yacho ndeyei. Ndakatadza ini plus ndambonyorera list kuti vandizvane. Vega ndo vakandida kundizvara. Ndakambonyorera list. Handivaikumurana bhurugwa nababa vangu vega uko. Saka mhosva yangu ndeyei. Vaikumurana achinakirana vega uko. Kapererwe. Hamupererwe, munopererwa nei? Handi ndimafonera vakuti vauye. Saka ndidzo nyaya dzacho dzanga muchindedza sina kana musoro idzi. Aiwa taida kungotiwo mukwanise kana zvichiita kuti mugadzirisane namama mokwanisa kugadzirisana. Pane kuti munogara muchingoti uyu achidai uyu achidai. Taingoda kuti kana zvichikwanisika
kana uchinge wakwanisa kuti nzwisisawo ungosuduruka pana amai. Haiwa kusuduruka ndisikusuduruka. Pamwe ndikambovarova ndokuti vanyatsondiradza pana baba wangu. Warova kuita? Kutovarova chaiko. Mai vanorova. Zvina basa vese vanorova mai namai. Ngozi inoripwa nidzi pamusoro yamai. Ambokudhindai. Idzo shamhu dziripo idzo. Ndozvandakuudza izviya. Ndozvandambotaura zviya kuti anenge akatodhakwa. Anenge akatodhakwa nemadrugs. Zvinhu zvake zvese zvaanoita nezvehondo. Kana kuri kurohwa ikoko ndanzwa nemwana uyu. Zvishoma. Anogara achindirohwa. Zvishoma. Mundu airi mese umu ndogara kutobuda mumba asina kana kupfeka. Vabvunze ndovaroverei. Munoroverwei? Munoroverwei? Iwe unenge uchirovera chima. Kuti ngavandiradzika kuna baba wangu. Ivo baba havawaziva. Kutovarova vanoda kuti kutorohwa. Kutonyatsorohwa. Ndozvavangandidedze zvisina nebasa rese tikudzokera kumba. Nondiziva. Apa ndakutokumbira kuti mundibatsirewo. Alright, ko imimi mama munogona here kumusira yenyu pamba pacho mobvapo imimi momusira iye vachibva vachienda kupi? Muchienda kupi? Vanobva vachienda kupi kwamuda kuenda? Kwamuda kuenda ndekupi? Kwamuda kuti ndimbobva. Achangonoona ndisipo. Sure. Achangonoona ndisipo ende kwachandienda kwachahambova akakuziva ndaneta naye mwana uyu. Mukatosvika nhasi mukasvika nhasi murongedze bhegi mwenyu. Handichadi nditotsvaga kwokutoenda. Hama dzangu ndina hama dzangu. Endai munadzo Sara ugare mumba imomo uchita. Totogara. Ina handichadi. Kukuzvara imhosva ere. Ndakakunyorera listi. Ndakakunyorera listi. Ndokuzvara uita basa rekuita zvawakuita izvo ndozvatanga handizvo zvandaishuwira muupenyu hwangu. Akandidzisa ndobonde. Handinamba kudzidzisa kuenda kubhawa. Hani mai nezvikomba zvenyumba. Ndiri mai vako ndokudzidzisa kuenda kubhawa. Inini nditorowo mwana wenyu. Kuti utoitawo mwana musvinu. Kwete zvokuenda kubhawa kwawakuita. Ndakatodza mai vangu. Wakatodza ini ndakatanga kuenda kubhawa ndiri mwana. Ini ndakatororwa ndikabvisirwa. Handina kungotanga nekuenda kubhawa kwacho. Zvino manje pfumo yangu muchaiwana. Vhurai mazeya. Handina kungotanga nekuenda kubhawa kwacho kwamunotaura. Ndaitoenda ndakatororwawo ini murume wangu akanditiza. Saka inganzi imhosva ndakakudzidzisa chihuro here. Handakudzidzisa chihuro makatizirwei? Vakangoenda. Handizivi kuti vakaenderei. Chivafonera imodzi kuti mwana akuda kuona. Handina kuchavafonera kubva uri grade 6 paya unotozvizivayo kuti baba wako ndopa wakabva watanga kusataura. Taisafona baba wako tichitaura nawo tese pafoni. Nani? Uri grade 6. Imi mundikwanire. Ndinyari. Ndotodemba kuti dai sina muzvara zvangu. Ndakakutumai. Mundikwanire, mundinyari futi. Handiti mimi madedza kuti muyozondigarisa panapa. Ndatoziva zvanga ndichiita. Tikudzokera kumba. Zvinogadzirisa naniko? Zvinogadzirisa ndisingazive baba wangu. Torai baba wangu muwaisa po ndoti ndokunetsa. Haimbovheneka kunetsa. Ndinoudza kuti baba wako ukaona uchahure. Handihure. Kuhura nekushaya baba. Kutohura stress. Iwe wakamboedzawo here kumbotsvaga kumbonzwa kumbofeyawo? Handitombozive kana senemu yawo kana zita ravo handitombozive. Kana amai ava kuti vanditorese bhetha havafunge amai ava. Saka izvo zvauna bhetha? Handina bhetha kana chitupai. Kuti uita kuti musatorese mwana bhetha chima? Ndakamuti ndomutoresa nesenemu yangu akaramba. Ndo zvinhu zvoga zvandokwanisa kuti ndimuitire kuti aite bhetha. Ivo vaida kutoresa nesenemu yawo ndine dzinza nemi. Pindurai mama. Asi kana mutemo uno. Aiwa mutemo wanu. Baba vake kana vazowanikwa handi vanozoenda unochinjisa. Inini ndimi munoenda nowatsvaga ini ndinovaziva. Inini ndinovaziva. Papo pakatondiomera handitozivi kuti ndopapindura. Amini tsvagai. Nokuti ndozvandakaedza zvese izvo zvakaramba. Indongoda baba wangu chete. Baba wangu mukatongovaisa pamumboni kana ndichikuterai. Zvekunzi hanzi zvoni zvanzi namukoma muchatama mosiya inini. Muchitotama mutozoti mukutobuda nehembe dzangu moenda kwamunenge matsvaga hembe. Utera ikoko? Ndikavaziva vakaenda kubaba wangu ndovaona kupi. Kwewe wadi unyatsogarisana namama mavawirirana zvakanaka manyatsa kutsvaga baba muri nyararo. Aiwa ndakabvira rini kubva ndisanda kutomboenda kubhava inini ndiri grade 7. Baba wangu ari kupi? Nzi ndichakuratidza. Baba wangu nhasi vangundiudza kuti pamberi penyu vangu nzondanzi baba wangu havazive. Kopo wakamboti vachandiradza vaida kundiradza baba wangu. Ndinovaziva asi handichaziva kuti vakaenda kupi. Vatsvagei. Kwavakaenda ndokwatisazive tese newe unotoziva kuti ina handichaziva kuti baba wako ari kupi. But kumwe kwese ko taitaura nawo baba wako zvawaitoziva. Vatsvagei. Ndani chiri mudiki grade 6. Saka vanondiomesera wasi upenyu hwacho hwatakararama takararama tese. Aiwa baba wenyu mamwazive. Imi baba wenyu mamwazive. Ini wangu vakarambawo ina mai vangu saka haingava mhosva. Tsvagai baba wangu ndikutovada. Vangu baba ndo vandiri kutoda manje. Ko kana hama dzacho mama? Hama dzacho pana tete 1 ndo andaiwirirana nawo. Tete wavo wakashaya.
pawakangoshaya zvakabva zvatovharana. Inini murume uyu vainzi vanhu ava vakabva kuMozambique. Vabereki vavo vakabva kuMozambique. Vana vabva vangozvarwa vari 2. Vabereki vavo bva vashaya. Saka vanga ngori mukomana nemusikana. Saka baba apa wakanditiza manda kusara nchizivo tete bva wafawo. Kufa kwavakatoita teta vana kutovigwa nesu. Vakatovigwawo nenhingikini. Zviya zvokuti vanhu kungobatsirawo kuti tangoviga munhu kwakutotsvagwa munhu wemutupo newechi zviya zvokungoti mutupo yotera mutupo wakadii ndo mavigirwa akaitwa teta zvazvangovharana zvakadaro. Saka ino handisina kuti ndichaziva kuti baba vavapenyu kana kuti variko ina handichatoziviwe. Hatina hama dzimwe dziri muno. Ndina hama yake waanobata Rafu. Kana ndimbokubatai Rafu chivaudze vabvunze kuti ndinoerei papa. Mutupo wangu. Mutupo wake munoziva? Ndana Apiri. Avaziva nomunhu vakutoti ndanda avaziva. Apiri ndo zvaingotaura baba vacho vachitira ana Apiri. Okay. Saka shamwari wadi kuedza kunzwisisa mama iwewe. Aiwa ndisikumbanzwisisa. Kusvandiradza bobo wangu. Vakangondiradza bobo wangu handisinei nawe. Alright mama, ndikukunzwa imese but inini zvangu mama semafungiro angu. Dai kwengu kuri kunzi Chipo akwanisa kunzwisisa. Aigona zvake kuenda kwake. Zvino manje chiri kunetsa ndechekuti Chipo achari kuramba kuti imi mukasimuka iye anotisimuka achiramba achiuya kwamunenge. Pese pandaroja anenge achingotera. Ndakamusira kakawanda. Ndozongweka takutongogara tese. Saka ndatoshaya kuti ndomutiza matizirei. Chipo nyaya baba wako tainzwa. Koyo wadi kumboedza kunzwisisa mai wako ndopatiri kukumbira kaipa. Zvamanje kuti ndivanzwisise hazvisikuita ndinganyepi. Kuti ndivanzwisise zvamanje ndingakunyeperei. Ndogona kukuudzai kuti ndavanzwisisa panapa. Asi kumbaka chingotigadzisai zvokuti tinzwanane kutouya panapa kuti tibatsirikane. Kana matotadzawo kundibatsira handichatoziva ndoitawo sei nokuti iye tiri 2 hatinzwanani. Asi tafunga kuti pamwe mimi mungatiyananise tikaita sei tikanzwanana. Aiwa ticharamba tichitaura naye Chipo, tichiramba tichimukanzela kusvika adini kusvika akukwanisawo kunzwisisa. But pari kundoita futi dambudziko ndepekuti muri kutaura imimi kuti akakutorera boyfriend yenyu ndiye munhu ari kutodana naye izvozvo. Ndo munhu aitotichengeta zvaanotoziva iye kuti kubva pakaenda baba wake ndakaita makore nemunhu iyeye. Ndo munhu akamupinza chikoro aimenza kuchikoro mwana kuti tibhadhare rendi tidye mumba ndivo baba ivavo. Wakufambidzana nawo iye. Chipo. Plus nini murume wacho ndaida kungomutesta ndakamunzwa kuti anonaka. Kuti ndichimsiye manje hazvichaite. Anonaka murume zvokuti mawani. Saka kuti ndimsiye manje hazviite. Chipo ndokurova dzoka. Ungatora masoko akadaro aiwa Chipo iwe aiwa mana manje mukadaro zvobuda ere naye maioni. Aiwa Chimbo. Saka murume nyane kadora. Kadora ikakasiko ndoka uri kutera. Ndoka uri kutera. Aiwa. Pamhata pako musatanya penyu pane mpare. Aiwa. Ndakakutuma. Murere mutuma. Mwana mudika anoita. Aiwa mama. Inzwa izvi. Amunyare mukadzi mukuru. Kunyara kudanana na landlord. Amunyare. Pasire kudanana na landlord. Saka msinganyare. Amunyare dakusvika nchimudza mukadzi wacho. Mudza kuti kudi. Muchamamiswa. Inzwa kapusi. Uri mwana wanyu. Andisi mwana wenyu. Ame yangu akafa. Mwenyepe. Manje mukadaro manje. Kumba kwanyu ndoko andiri kuya. Ava vari kuenda. Handi mawadza ndokudhinda. Ndakukudhinda makachaita. Makapusa. Hamunyare kudanana na landlord. Chipo inzwazve. Hamunyare. Mukadzi sikuru. Munhu anotaurwa achinzwisisa handizvo. Hapana vanyare mukwana mwana chanokumira bhurugwa mwana mudiki. Hamunyare sekwa mai. Aiwa mama ndazvinzwa. Imi michiita izvo. Chiendai mogara uko. Aiwa. Ndidzodzo mhepo ndo yamakatozvara. Akuta kudhinda ine mhepo yo twenda kumba. Chiendai mogara. Chaona zvi. Mubvise futi mashedzi angu amakapfeka. Inzwa zvechipo. Andiri kuona zvauri kuita izvi. Mai havadanzwa manje. Andiri kuzviona. Iwe ukarwisana namai ukagara uchirwisana namai kudai unenge uchitozvidaidzira mhepo. Vanoonererwa ndo vatanga kundirova. Nene kuti ndati murume wani kadora ko kunyepa. Aiwa.
zvekuti iwe wakadanana neboyfriend ramama waitofanira kutorespekta kutoti mama wasatozviziwe handizvere? Ivo vaenda ndonitoresa birth nini neboyfriend yavo kuti hanzi nditore chitupa neboyfriend yavo kuda ndiradza bhabasi rangu amai vanokwana vanoda urohwa havakure. Aiwa usadaro. Saka so ini chandakukumbira Chipo kangatidai so handitika ticharamba tichikukanzera Chipo kusvika patinofungidzira kuti unokwanisa kunzwisisa. Amai wako watadza kuwanzwisisa but isisu takukumbira kuti ukwanise kunzwisisa amai wako handitika. Zvatichaita isisu kana iwe usingazivi rudzi rwako, usingazivi kuti baba wako wapenyu here kana kuti wakafa, chakakosha kuziva kana hama dzavo handizvo. Saka ini ndichataura namama ndoti nini mama chindipa ichi senemu yababa wako iwewe. Kana waine mafotos acho kana kuti wainzani wandipa mafotos acho senemu tobatsirana kuwatsvaga. Kana hama dzimwe dzichinge dziripo tobatsirana kudzitsvaga. Iwe woziva dzinza rako handizvere? Andazvinzwa. Iwe Chipo chandakukumbira izvozvo ndechekuti chirega kuramba uchinetsana namai vako. Aiwa kunetsana navo ndimbonetsana navo but ndakuvaregerera kusvika vandiradza baba wangu. Vakangondiradza baba wangu handisine navo ndobva ndavaregerera. Izvozvo handambovaregerera ndinganyepi. Ndokuna kudzienda ndiregerera panapa asi mumwoyo mangu handina. Kusvika vandiradza baba wangu. Ndopatiri kuti ngatichibatsirane manje. Iwewe nesu tapinda basa pamwe chete namai vacho tobatsirana kutsvaga pamwe wapenyu ko zvikanzi baba wako akafa unoita sei? Tongonotoriwo mabhonzo yayo. Kuna hama dzangu anokuziva asi but havasida kundiratidza kuti zviite sei. Ivo vanenge tuziva hama dzangu asi but havasida kundiratidza. Alright Chipo, aiwa tazvinzwa. Saka isisu chirega tichibate nyaya iyoyo. Ndichataura namama wako bozi imimi mega kuti mutaurirane nyaya dzacho hadzibudi zvakanaka. Ndichataura namama wako tobatsirana kutsvaga dzinza rako iwewe. Kwauri kuda kuziva kuna baba vako tobatsirana kutsvaga. Kana tawaona woziva dzinza rako zvinhu zvese zvifamba zvakanaka. Wotoreswa birth, wotora chitupa, wowerengwawo munyika handizvere? Handazvinzwa. Asi pari zvinhu zvitikukumbira kuti chimbomira kuramba uchinetsana namama. Handazvinzwa. Waita kuchipo. Ndateerera. Alright. Maita basa.